mazvake ari kuitwa, umwe nomumwe achidonzera kwake, umwe nomumwe achidonzera kwake. Uye mumuri umu mune makona. Abvunzwa nachiremba kuti ko makona enyu akaindepi uye akarongedzwa sei kana ari akarongedzwa. Vatadza kuve vane mhinduro inosadza mukombe maringe netsananguro iyo kuti zvakambofamba sei pamaringe nemararamiro avo. Uye vabvunzwa kuti hapana here mwana ari kurasika njere kana kuti akamborasika njere. Vakapupura kuti aripo mwana akatorasika njere. Saka pane matare maviri amuinawo mukati memhuri yenyu. Muri kunzi imimi mukati mematare amuinawo iwaya. Zvakakosha kuti mugone kuvharidzira makuva kuti arege kubarwa mumusha maringe nekuregerera chiitiko chemakona aya asisina gwara kana kuti asisina nzira. Saka chiri kudiwa ndechekuti mumusha menyu munofanirwa kuti mupindwe uye mune chikwambo chirimo asi ndecherudzi ndo chaakunyanya kutambudza. Musarere matambudziko aya ndozvavayambirwa nachiremba kuti sezvo imi muri kugamuchira zvese zvakatsanangura chiregai kurera matambudziko aya. Asi ndaida kuziva kuti uyu Edwin ngauya chonjo ari pamberi pachiremba. Gara hapo pasi, ndiye Edwin wacho. Abva asumuka akanochonjomara pamberi pachiremba. Ndobva patsanangurwa nyaya yemachira anove ainawo. Asi machira haana kunge akakumikidzwa kana kuti akagamuchidzwa nemhuri. Iye ndiye akaenda kundotsvaka rubatsiro kwaakaenda akaziviswa kuti kwaidiwa machira iwayo. Saka machira iwayo anzi nachiremba, iwe Edwin, machira ako sei asingazikanwi nababa? Akati ndakangotsvaka rubatsiro. Asi abvuma kuti machira ake ainawo. Mhuri vakabvunza zvavabvunza maringe nemusoro pemachira iwayo. Ndobva vazobvunza zvekare kuna baba Edwin. Zvikanzi dare renyu rinoda kuti kubatwa nouchenjeri uye murege kunyunyuta muchiita kurwirana mukati memhuri yenyu. Ndozvatiri kuti mugone kubatsirikana pabasa irori rese. Chiremba vati vanoda mbudzi 3 dzerusumudzo nemombe 2 nemombe imwe chete yachamabira. Saka ivo vagutsikana nezvavatsanangurirwa nachiremba zvese. Vakatokumbira kuti mungaita sei kuti chiremba muye mutibatsire padambudziko ratinaro. Okay. Saka yari muchiremba pamusoro chengamidzi inini ndatokumbira kuti sekugara pasi kwataita segore risina kunyatsokumira zvakanaka. Tatikumbira kudai tatakwanisa kuti taitikumbirawo mwedzi ingakone kuita 3. Okay. Mwedzi 3 iyoyo ikanga yasvika. Muna December. Mubvunzo wangu wechipiri kuti mombe dzingauye pano padare here kana kuti mombe dzinodikana kumusha ikoko. Ndo mubvunzo wangu wechipiri. Vanouya vachitora ikoko kana iri mari then mombe imwe 350. Mombe imwe chete. Which is 1050 plus 120 mbudzi 3 ne100 yewakomana kuita ne$50 yake. Chiremba tada mupe ngani? Saka mukatsvaga 1270. Mombe dzanga dziriko handizoziva kuti mombe idzi dzinenge dzine chimiro chipi. Dzamunopoka dzamunoona kuti manyatsoitirwa basa mupo vana vachiremba namama. Saka kana mombe dziriko muri kunonokerei kuita? Aiwa apa zvino zvekutanga kuti tisvike tichizivisawo ngwasara kumba kuti ndo chimiro ichi chiripo totazvigadzirisa. Ndozvanokuti mungade kuzivisa pa3 months here. Nokuti tatikuita kuti tinyatsoungane tese nokuti saka dare renyu roitwa toti December vhiki rekutanga tataisa rewamwe rechipiri rani 13 December 13. December 13. hapana chakashata Moya muchibhadhara chiremba ya 14. tobhadhara Iri Friday chiremba uzoya Saturday.
Okay. pari kunze kuchena Alright. Those. Yeah. ndakabhadhara $20 musi walasiti yedare Imacost. Yeah. yedare riya yakanzi mutongo ndakabhadhara $20 Wakanzi ndakabhadhara iri 20 saka pakanzibhadhara iri 10 mababa wazobhadhara iri $20 wazobhadhara 20 ukati ndikati ndakabhadhara iri 20 instead of ehe musi wauya kudare iweyo atoka baba wako wanakuya nanhasi. saka kana takutonga nyaya unobhadhara 20 kana tikutonga baba wako wasipo saka nhasi wauya wabhadhara yawo 20 wabhadhara yako That's why you usina kubhadhara iweyo. Alright. Next.